Simbemudenga bulungi ateerera kumani Zitando nzi Fabian Elesani. Johani Bwanayezi. Nenyaya yemotokari yatakatengeserana neRent to Buy. Aitengeserwa neRent to Buy ndiani? Ndini. Ini Fabiana Elesani. Ini Fabiana Elesani. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndakamhangarira Johani Bwanayezi. Nenyaya yemotokari. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare. Anondipa mhosva. Inini Johani Bwanayezi. Ndakamudara Mambongezi. Izvo zvipindurira mhosva yandikupomerwa naElesani Fabian. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Right. Makasununguka kupira dambudziko ramuinaro kudare muchitaura zvine upenyu so that munhu wese anenge ari mudare anenge achinzwa kuti munhu akanga achiti zvakare. Dare rinogona kuitwa nhasi ropera mangwana romuka rinoda kuti mota aiwa zvautaura kumwe paya wakati zvakati nokuti anenge arimo achinzwa kuti shuwa wakanga uchiti zvakati. Umwe anozogona kukubatsira mune ramangwana. Saka toda kuti tidi tisununguke zvekurondedzera nyaya yenyu makasununguka. Pamusoro mambo nedare. Mugore ra2022 muna August ndakaita chibvumirano naJohani Bwanayezi chekuti anditengesere mota neRent to Buy. Ndakashanda nemota iyoyo mari yaikwana kuita iyo 9,200 ndikamupa pamari yaifanira kubhadharwa yanga iri 9,600 pamota iyoyo. Asi ndiri pakati pekushanda mota iyi yakambofa. Akanditengera injini yakaita $500. Paakauya kuzotora mota akauya asingaratidzi kuti anga auya kuzotora mota. Mushure mekunge mari yanga yasara iyoyo neinjini yacho ndakundikana kuibhadhara. Saka akauya akatora mota asi musi wasvika ndanga ndine $300 cash ndakabata. Akairamba mari iyoyo akati ndoda mari yangu yose yakakwana. Mari iyi anga achiida yasanganiswa 400 yakasara ne500 yeinjini ichiitwa chimbadzo. Yaifanira kuti ndiidzosere pakutaura kwake iye achida kuti iite 1,800. Saka ndo pataikonana ipapo ini ndichiti inogoitwa chimbadzo sei. Mota iyi yanga yambotorerwawo vanhu vaviri ndisati ndaipuwa vainzi vanga vasingaishandise nemazvo. Saka izvozvo ndinofunga kuti ndo zvakaitawo kuti injini iyoyo itadze kundipedzera basa rangu zvakanaka. Saka ndo chimiro chiripo. Akanditorera mota iyoyo, mari ndakamupa, ini handina chandakawana. Agreement yaiti shanda uchibhadhara mari kwaari kusvika mashandira motikari mari yaidiwa 9,620. Imi yamakashandira imari? Ndakashanda 9,200. Pasara balance ye400 kuti munhu mapenza. Iya yekuti kana dai umwe munhu ari seni ndozongoti shamwari ka 400 zvaitika but
hapana chingaito ndichakunyima motikari 9,200 pa 9,600 dollars. Ndotora 9,200 ndoisa muhomwe. Ndokirieta tumwe pamusoro. Potozodiwa mari 1,000 something. Ndozvamutaura here. Ndo zvandiri kutaura mama. Zvaitinzwe. Ndikuona mune mabhuku. Pane agreement. Agreement haisi apa. Iye ndiye ane bhuku rataisainirana mari yandai. Rauya. Mabhuku tandinawo tese. Bhuku ranga risiri rimwe. Uya kudefense. Maybe zvakanakira munogona kunge muri munhu angotouya kungoti aiwa zvinotorwa nehama yangu ndo zvakaitika. Zvakamira sei nyaya iyi? Pamusoro idai. Mosiya kubatira pasi pamusoro idai. Mafambiro akaita nyaya ndeyekuti pane murume anonzi Tendai Flat akatsvagira murume uyu mota kwandiri achiti murume uyu arada kuti aite seabetserikani. Ini ndikabva ndati ngauye titaure. Murume uyu ndokubva tikataura. Tikawirirana kuti achashanda achindipa $30 pamazuva mashanu 2 days ozvishandirawo. Azvikavhirewo nekupa achazofa mota kuti agadzirise. Zvadaro mari yatakakakuletirana tikawandirana. Takawana $9,240 kuti ndoye achandipa. Mari yakakwanisa kundivipa yese. Ndakukangana sezvo paine nguva. Asi ndakawana iri kuma 7,000 something. Zvichireva kuti pambasara kuma 1,000 ndichakuti. Handichanyatsi kuziva sezvo pane nguva. Zvadaro chakazoita kuti ini nditore mota ndechekuti murume uyu angave kuita kunge ane kumwe kwaari kushanda asi inini asandipi mari. Mari yainge isauyi pamutenderano watandakaita pakupera kwesvondo kuya. Iye ainditi mota yafa asi pane zuva randakawana mota iri munzira ichifamba pamwe ndikaiwana yakafa murodhi asi kwandiri mari yainge isauyi. Ndikati ngatigadzirise mota. Inini ainditi handisi kuda kuwedzera chikwereti. Inini mari yandaigadzira mota ndandisingamuti chimbadzo. Ndaingogadzira mota yonaka ozondidzorera mari yangu kuwedzera mazuva. Zuva raifanira kupera contract yedu yange iri musi wa 18 December 2023. Pandakazotora mota ndakatora mota muna February ndofunga. Handichanatsi kuziva zuva. Ndatora mota muna February. Taive takonana mukutaura nekuti inini ndaimuti uona chimwana. Iwewe mota kana ikaita problem kana kuti ukaita challenge yawaita ndifonerewo undiudze. Ndoziva kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Inini ndoona ndokubetserawo sei basa rofamba zvakanaka. Asi iye anga asingaiti izvozvo. Haana kana zuva rimwe chete rakandifonera. Zvadaro mukutaurana kwataita ndakaona kuti tenge tikutadza kunzwisana. Ndikafonera munhu anga akamutsvagira mota kwandiri kuti aedze kutiyananisa. Tikataura naye pafoni. Achidzotiyananisa. Tikatadza kuwirirana. Ndikati sezvo tirikutadza kuwirirana inini mari mufoni ndisina. Zviri nani kuti iwewe uzotivera kumba tonyatso kutaurirana toenderera mberi nebasa. Kubva zuva randakatora mota zuva rekutanga ndakaisa pamba peshamwari yangu iyoyo. Ndikaziva zuva retatu ndakuda kutora mota iyoyi ndikawana yakabviswa exhaust. Ndikati handipo exhaust. Ndokubva ndipindurawo mashoko anga asina kunyatsa kuti okay. Ndokubva ndaona kuti zvinonetsa. Ini ndikazoramba ndichitaura nemurume tichapedzera takubatana saka rega nditese ndingobva nemudziyo wakadaro. Ndikaenda kumba. Ndikati hauzotevera totaurirana toenderera mberi nezvinhu zvatinchita tichiita. Kubva ipapo haana kutevera kusvika nhasi pandoya pano. Ndokuziva pandoita. Pamusoro ida. Ndofunga murume ari kutaurwa nezvake kuti Tendai Flat anotori neuchapupu hwakanaka hwekuti mari yatiri kugonana nayo nemari yandakabhadhara akaudzwa tese tanga tichimuudza murume iyeye. Saka ndofunga anogona kuuya otaura kuti ichokwadi here zviri kutaurwa nemurume uyu kuti handina kumupa
mari 9,200 kukasara mari yenjini ne$400 pamari yemota chaichaiyo yanga ndichibhadhara. Chandanga ndichida kukubatsirai vanhu kana muchienda kumatare zvikuru hatidi kutambisa nguva yedare. Sei ndichidaro? Chinhu chakanaka kana munhu wakuenda kunorima tinorodza munhu webasa, handiti kuziva kuti taakuenda kunodii kunorima. Nhasi uno tiri kuuya pazvinhu zvemakakava anoti ndakabvisa zvakazodai iwo ndikazodai dai, handiti bhuku haripo panapa ramakanga muchiisa muagreement. Agreement kana ichiitwa hainoitirwa kuone site, handiti makona. That's why muchiona tichinyora bhuku receipt bhuku riri duplicated kuti iwewe ndokupa receipt, handiti indosara nepadudzira zvandakupa basi. Mangwana paunouya tongoti tipei mareceipt yenyu, receipt namba yakati maiona nyorai pasaiti, receipt namba yakati nyorai pasaiti. Kana ari 20 kana 30 pareceipt yenyu anobva atipa paduplication yawo kuti zvakafamba zvakadai. Tikanoona kuti receipt namba 40 iri kunzi ine $500, toenda receipt namba 40 paduplication yonotipa iyo 9,000. Takutotangira ipapo kuti chii chakaitika, handiti ndizvo. Saka ndiri kuda kuti nyaya yenyu tisati tazokupai njere dzekutika dzimwe dzatinokupai isusu, dzimwe dzacho dzinokusvitsai pekuti muupenyu hamufe makazoda kuonana, handiti makona. Because isusu mutemo wedu ndokuyananisa vanhu. Hatidi murefu anoda kudya zvevapfupi nokurefu, handiti makona. Hatidi izvozvo. Tinoda vanhu vekuti kana mese makanyenga vakadzi wamunamata mukadzi uchemudini wozonosvika panguva yekuti wakumuona mhuno kukura manje hauchada kumuona. Akazodai ukazoita sei inenge yakwana nguva yekusawirirana, inenge yakwana nguva yekuti hamuchadanana ukaona zvangodaro, handiti. Saka vanhu kana maakuparadzana manje, chikurudziro yedu inenge ichiti sekumboonana kwamakaita pakutanga, imi zvichida ndimaina matauri pakusaka pemota yake, mukamushandira mukamupa mari yakawanda, nyange ikataurwa ichini 7,000 from 9,000, mari yangu inenge yasara inenge yashoma, handiti wakona. Kuratidza kuti munhu ashanda, tese tiri kubvumirana kuti munhu adii ashanda. Right, munhu paari kunodzokera kumba kwake mutemo wenyu paagreement unoti chii, handiti wakona. Kuitira kuti vanhu tisanetseke. Agreement zvainoshanda ndezvekuti makabvumirana kuti chii, handiti makatenderana kuti chii. Zvamakatenderana tozoona kuti vanhu vakawirirana agreement yavo ichiti. Kana mumwe munhu azoviolata chakati, mutemo wavo wakawiriranapo waiti zvakati, handiti. Nhasi unoso tinaisinganetseke nedaro. Agreement yedu imambo, handiti mapawa. Isusu totora agreement, toverenga chete agreement. Agreement yedu yotiudza kuti tinokwanisa kutaurirana kuti chii kudaro, handiti. Nauye kuti makabhadhara mari havasi kuramba, vane figure, certain figure yavo ivo yavari kutaura kuti 7,000 pa 9,240, handiti. Zvese izvozvo hatisingazvitaure verbal, zvinoda mapepa, handiti. Bepa rekuti uyu achinyora kuti right waunza mari, imi moenda nepepa rakati ndaendesa mari, handiti makona. Hakuna trust yekuti muchipanana mari nongopanana mari toti aiwa mulungu wangu anondivimba indinomuvimba. Hakuna zvakadaro. Ganda repi
hazvitenderi izvozvo. Saka tiudzei kuti ndeipi nzira yamunofunga kuti imi muchiuya muno mudare zvinopa kuti mubatsirike pautuu hwenyu. Pamusoro ndaifunga kuti Tendai Flat akatibatsira pari zvino nechimiro chiripo kuti akambonzwawo here mafigures atiri kunetsana acho kuti apa tapesana apa akambonzwawo here kuti takapesanirana pamari. Ndozvamukuda. Ndozvandiri kufunga zvingatibatsira. Pamusoro inini Tendai Flat anogona kuziva mafigures zvogona kuita handinyatsi kuziva hangu, asi inini pamaziro andaiita nebhuku ndikawana mukana kuritsvaga ndoriwana mukumba. Bhuku rakakosha haridi kutombonzi ndikawana mukana ndakasevhwa samoni kuswera zuva mitiro yangu ndati ndisati ndikawana mukana mauya musina because hamuna kuwana nguva yekutsvaga. Toda kukupai nguva yekutsvaga ndonozokudifendai. Handiti makwaona ndonozokudifendai. If you fail to produce that book muno court handiti rinokusungirirai. Asi chokwadi chiripo panyaya yedu. Yes. Inini nemurume uyu inini pachezvangu handina kukonana naye nekuti inini ndemuti huya titaurirane. Yes. Akaita gore asina kusvika pari zvino tenchitoti pane nearly 2 years asina kuzotaurana neni. Inini handina problem naye murume, handina. Ndikasangana nemurodhi ndomhoro sodavira zvatopera zvakadaro, haana chimwe chaanotaura. Saka ini ndaingomirirawo kuti mwangu achauya totaura. Saka iye haana kumbobvira kauya kwandiri. Kureva here kuti iye zvino angangodaro ari munhu akwira muti nekumashizha imi muri ready kuti kana akauya we can talk? Problem yakaitika pari zvino ndeyekuti inini ndakasvika pakutengesa mudziwo uyu. No, kutengesa mudziwo is not a problem. Ndewenyu nyaya tirikutaura ndekuti pakashandwa icho kwadi nekuti chinhu chinozongodiwa by the end of a day. Handiti kana aikupai $30 handitika akatarisira kuti ndikapedza ndichapuwa mudziyo uyu ready to buy. Handitika tinoenda pekuti ready to buy kana isina kuzobudirira hapana imwe mari aikupai kunze kwe$30 per day. Handiti right, kana imi maitora $30 per day munhu asina kuzowana motikari. Handitika imari iyi yaifanirwa kunga achibhadharwa paanounza $30 kana iri $10 yaisidwa bheki kuti iye akava $10 munomupa $5. Handitika ndokugadzirisa nyaya yako ainozopedzesera yavepo. Pamusoro yes, pakushanda kwataiita paiwisa $30 pazuva. Yes. Ndemusiyira mazuva 2 ekuti aitewo zvake. Zvese izvo zvinotibatsira kuti asi pakumberi kwachona challenge yakaitika hombe ndeyekuti haana kuuya kuti tizoonesana kuti toita sei, nokuti inini panguva yachona pakafa mota iyi ndakatombouya neumwe murume ndikati chamwari sezvo mota yafa tese tisina mari yekugadzisa mota, inini pari zvino mari handina, ngatichitengesa mota iyi tionesana kuti topanana mari. Panguva yachona akazviramba hake, asi inini ndakatasira kuti munhu anogona kuzongouya auya nhasi zvake zvakanaka nekuti pane vari kutibetsera, asi ndaingotasira kuti anogona kungotora nawo nehama yedu iyi yaitibetsera kutisanganisa ouya totaurirana tionesana kuti toita sei, asi haana kumbouya. So mukuudza here dare ndisati ndazoendawo kuna mambo kuti vatibatsire kuti vari kukunzwisisa here zvamunotaura. Ini zviri kukunzwisisai mudziyo uripo wakazopedzesera wazopindana nezvawakapindana nazvo, but chinangwa chedu nemunhu akanga achiushandira akaitawo zvaakaita kusvika paakanogumira. Mukuonesana maitori nepfungwa yekuti shamwari motikari iyi kana taakutarisa nekwayakanga yasarira imimi makanga musisina simba.
nokuti kana motikari yaita 9,000 indabhadhara 7,000 anofanira kutaura zvemotikari we2,000 newe7,000 ndiyani. Toda kugadzirisa problem. Shamwari, inini handichapindira kuti 2,000 unoiwana kupi. Chimhanya utsvage 2,000 uye upedzese mari yangu utore mota yani yako. Ndivana baba vari kuziva kuti mangwana tinoda kupfuurira mberi tichiwirirana. Ipfungwa dzangu nokuti zvatinoita kaumana ndikanzi inini kumamairi kwedu inotora 70%, iwe unotora 30%. Munhu akangouya patira anobangoziva kuti iwe 70% ndiye mudzi wei wechuni. Handiti ndizvo? Tirikuda kunotarisa bedzi patoda kukubatsirai nenjere dzinokuvakai dzinozoita kuti muenderere mberi muchiwirirana. Chakanga chasara pamari yari kutaura uyu 9,000 yanga achitaura, taona kuti pakasara $400 according to him. Kana mazvinzwisisa. Imimi mukati akanga akandipa 7,000. So kwamuri imimi kureva kuti mari yainge yasara i2,000 something kana iri 2,000 something. Handizvo? Right. Inini manje ndichitarisa manje ndongotarisa zvese tikuona kuti kana aivasarwa ne$400 still mota yainge iye akanga ane masimba emotikari. Akanga asarwa ne2,000 pa9,000 abhadhara 7,000 still ndiye zvekare akanga ane masimba emotikari. Asi chaidiwa manje SP agreement inyaya yekuudzana chokwadi. Ndona shamwari patasvika apa mudziyo wanga uchiita kuti ubhadhare motikari ndowafa. Iwe watadza kugadzirisa, ini ndatadza kugadzirisa. Handiti takuda kuti titengese mota kana zvichiita. Handiti kana kuti shamwari chindipa 2,000 yangu ingoita pull out, mota yosara yayani. But zvandakuda manje motikari yakafa kana ngatitisaina agreement yekuti mota ndiri kukupa nokuti iye ndiye anoshandisa motikari, ndiye anoziva kufa kwayo. Kugadzirwa zvoda kugadzirwa pairi imari chete yaishaika. But paizonosvika pekuti orati ndakukupa mukana wokuti iwewe kusvika panguva yakati motikari toda kuiona ichifamba, ndakatarisira kuti zvechokwadi wakuzonondipa 2,000 yangu. Right. Kana motikari yaramba kufamba ndakutarisira zvekare kuti mota inini handichisina simba nayo according zviripo, because kushanda kwawaita nemari yawakandipa simba rako auri, but ini mari yangu balance ndinoida. How are you going to pay it? Mibvunzo yekubvunzana vanhu vaviri vanoda kuparadzana nezvakanaka. Ungaibhadhara sei? Handiti uyu woona kuti am I able here kubhadhara chii? Mari yasara. How? Zviri complicated kubhadhara mari iyi dai. Hazvichaita. Handiti. Pamusoro. Yes. Inini mukana yakada kudaro ndaiedza kuti ndipane nayo pfungwa tite zvinhu izvozvo. Ndakatomboti ngatitsvagei munhu anogona kukupa loan tombatisa bhuku remota, ini nondipa mari yangu, ini ndokula out wokontinya nezvavanongoita se nemunhu uyawo. Bro wangu haana kuda kunditeerera. Hameno chaitika kwaari mazuva iwawo handizivi. Haana kana kuda kunditeerera. Makashaya third party. Third party yaivepo, asi chaitika ndechekuti umwe wedu paikwanisa kuwana mukana wekutaura neuyu nenguva yaizotaura neni, dzimwe nguva bro wedu aita hasha. Mashoko haazoiti kuti timataure dzimwe nguva nekuti yaizoti makuda kundishandisa, makuda kudidi. Asi chinenge chiitika ndechekuti inini shungu dzangu dzanziri dzekuti tingowana solution, zvinhu zvipere. Iye asara achiita zvaanoita nechinhu chake, ini ndisisimo. Ndichasvika pandichakubvunzai kuti muchibuda muno muchidzokera kumba mucharimbisa dare
chii munyaya yenyu, muchaita here kuti nyaya yenyu pamunodzokera kumba modzokera muchinotaurirana zvinoita kuti uyo agobatsirika munyaya yekushanda kwaakaita, kana kuti ndichasvika ipapo tambonzwa kuti ivo vari kuti chii, because nyaya yenyu hatisi kufanira kuti tinge tichiremeswa nayo. Tanoda kuti tosvika pamapeto kana makovaisawo dzavo kungwa tobva tadii taisiya tokuudzai kuti chiendai munoita ichi nechichi nechichi, kana musingade kuita ichi, kana muchida kuita chichiendai munoita ichi nechichi, tonzwa nenyu. Yes. Pamusoro idari ndiri kutoshamiswa hangu nematauriro aari kuita murume. Chandambotaura pekutanga mukarangarira ndandakabata $300 ndichida kubhadhara pa400 yaakaramba murume akandirambira. Ndaitove neoption yekunorapisa mai vakanga vachirwara vakatozoshaika zvaanotoziva nevese vatinotaurana sawira vaitozviziva, asi mari iyo ndandakashinga kuti ndimupe ndigadzirisane naye, but akaramba mari iyoyo nechinangwa chekuti aida kuti mari iyi ipetwe yabatanidzwa neinjini yopetwa ita chimbadzo, iye oramba achiita achiita mari. Ndo zvakagadzira mangange egore rese ramunoona iri ratatora. Haisi nyaya yekungotadza unotaura kuti 900 800 mutemo paagreement waiti motikari kana yafa inogadziswa nayo. Ndakatozotsana mota haina basa kuti iri parendi Dubai inofa. Handiti inogadziswa nayo. Iye anga akati anogadzira nokuti chitoitora yanga yakatofa. Ndikaigadzira labor yangu ini zvinotozikanwa naShlati waari kutaura. Shlati ndiye akandishingisa akati iwe usatetera semunhu wemurume, ita semunhu wemurume, ndakubasa shanda zvinopera izvi. Aripo panza tendai Shlati. Zvino dadaro aramba mari iye achida izvozvo zvaaida izvi, tikatanga kutuma vanasawira ivava nekuti akaratidza kutoti zvekutaura neni zvonetsa. Akatodza vamwe kuti ndamutuka. Mwana waShlati aivapo, mumwe mukomana aivapo, tikabvunzana Shlati aripo. Pane masoko akaipa here andaudza murume uya patanga tichitaurirana nyaya yemota. Vakamuudza Shlati zvavakatomuudza, akazviona kuti handina chinhu chakaipa chandandadini ndataura naye. Ndikati Shlati, ini murume uyu zvakuratidza kuti ndimutsanangurire ndichimuonesa kuti mota chaiyo mari yacho 9600 ndakapedza, ndio mari yandanchimupa 300 kuchisara 100. Iye haasi kuda kuzvigamuchira, ari kuti ndakumuudzira pamota yake. Ane simba ndiani pamota iye zvino nechimiro chavapo? Iye ari kuti ndikumuudzirei kuti haasisina simba pamota nekuti ndatopedza 300 ndikaibvisa. Totaura nyaya yechikwereti cheinjini kuti toita sei, chaari kuda kupeta icho hazviite kuti andipetere futi chikwereti cheinjini, nekuti yakamboshandiswa nevanhu vaviri vanogona kunge varivo vakatoabhuza mota. Asi nemabatiro andaita aichiva mota, yaitochivikana nevanhu vakawanda, kutodana vanhu vanotokuudzai kutoti zvii zvaitoitika, kana yeShlati anotopupura pano. Saka adaro iye kwakungoti ini ndoda kutora mota, ndikatumira umwe watakatumira waanoziva anonzi Munyaradzi, akandomuudza kuti ndotema munhu redio mandidi kana kuonai pano. Ndikatumira umwe shamwari yake anonzi Gringo, akamuudza kuti munhu iyeye handitodi kana kumuona pano. Ndikamuudza Shlati kuti ini kuti ndipinde miyadhi yemunhu ataura kuti handidi kumuona pano hazviite. Vakawirirana naShlati akatumwa kuti kana asvika kwandiri ataure kuti mari inopetwa, inini ndiwe kuzotora mota. Indikati kana mutongo uripo wakaiswa kare wokuti mari ichapetwa yoita 1800, ini kumba kwake handiendi kunotora mota. Changamire sada nevarume vaviri vatongeupe tisati tanzwa kuti witness iri kuti kudii. Imi makateerera tichitanga dare tatanga muripo, saka iri nguva yatikudzorerawo kwamuri tisachangamire
muchinzwa kutsanangurana kuita varume ava mungatibatsirawo sei? Right. Kutanga kwenyaya yavo zvavakaitirana kutanga pamavamo yanga ari mumapedzero amanga makaita. Baba, mota yanga isisiri, manga musisina power rekunge muchiskotora mota ndeva. Changa chatori chikwireti chenyu chine vava. Vanga vakakubatira 300. Vachida kukupai. I'm sorry. 300. I'm sorry. Mukati 300 hamukwanisi. Handiti. Isusu kana tichiitirana zvinhu chatakawirirana, chatakanyorerana pasi, chine umbowo mangwana. Ndozvamanga makatopedza. Wechitatu wenyu mami naye. Kuona mumwe wangu ndowakanditsvagira munhu kuti andishandire basa rangu. Asi takazowirirana kuti pamudziyo wangu aite rent to buy. Mari yaabhadhara ndeiyi. But nyaya yakunetsa ndeyekuti mari yasara haachakwanisa kuita kuibhadhara. Mumwe wenyu akakubatsira. Zvino zvinhu zvandiri kuona kuti mama uda kutoita violence pachinhu chamakatanga zvakanaka. Chamaifanira kunge muchionesana sevanhu vakuru. Chinhu chatoda kushandisa tese tiri maZimbabwe. Toda kushandisa rudo. Rokunzwirana tsitsi pachinhu chatinenge tichiita. Kuti une mumwe wangu uyo ari kutambudzika nekuti ndamubatsira nechakati. Zvandamubatsira nechakati handida kuti ndimuitire. Takuchida kubatsirana. Iye achindibatsirawo nechakati, ndichimubatsirawo nechakati. Kuti mhuri yake irarame, yangu irarame. Mhuri yangu iri kutoti izvezvizvi baba vaishandira mota, asi kumba kwacho mota hakuna. Ane mutongo waiswa namambo wandanziwewo wanga wakanaka zvikuru. Nyaya inidiki inoda kuti mutaurirane pachirume. Zvinototi kutozodzoka muchitotenda mambo kuti mambo paipi yatakazogadzirisana so. Anoti mupedze taimu vanhu vakuru muchinetsana. Chinhu chinotaurirana. Dai kunzi hamuna mabhuku amainyorerana pasi. Uyu ane rake sekutaura kwamaita. Akuchida kuti muchishandisa pfungwa dzevanhu vakaenda kuchikoro kuti muchibatsirana. Kuti una mumwe wangu patakasvika ndepapa, asi mudziyo ndakazotengesa. Asi zvandaitarisira kuti ndinokupa pawiki kana iri $10 pa $30, muchiwekerana kuti mota yedu yaita mari, muchipa baba zvavakashandira. Because mudziyo wacho hapachisimi. Nokuti muchavapa mudziyo uyu hapasisimi. Yanyaya kuti muchiwekerana mari yavakashandira mhuri yavo iwana chekuita sei chekurarama nacho sematarisiro aya ive yakaita. Inini chandainge ndichifunga mabureta kusiya padiki changamiri. Ndakikuudzira kuti mai zvinopedzesa daida ndikati vakangopapotsa ndopapedzesa. Ndepekuti izvo zvaitika zvakadaro muagirimenti yakadaro. Munhu anozongochikwesvaira here achibuda achienda kumba asina chaakabata. Toda kuti timbobvunza ivo kuti agirimenti yavo inoti chii. Mai vari kubikira baba kuseni tii vachibuda vachienda kubasa. Vari kutarisira kuti baba vari kunyadira. Ndizvozvo baba. Pamusoro. Yes. Inini chinangwa changu chanisiri chekuti murume uyu abva asina chakabata. Matauriro ari kuita hake handikwanisi kuti nditi ari kunyepa nekuti hapana umbowo huripo kuti mari yakasara chezvo imari. $300 ichokwadi kuti zuva rakaine $300 iroro pamupapera
mwedzi nehafu asina kundipa mari, aida kundipa $300, asi yange isiri kutosvika kana hafu yemari yatotaura kuti yange yasara kuziva kwandoita. Saka chiripo hacho, chero mukabvunza murume arapo, inini mukano kuti tiite kuti zvinhu zvedu zvipere zvakanaka ndaiuda, endi munhu ari kutotaura kuti munyaradzi ndindakatanga kumutuma. Musaite kuita kuita inzwai kai mukanzwa tatopindira kudaira kuda kutaura imi munonyarara. Musaite sekunge kuyanana nemurume uyu dzive ngano. Ndosaka auya kudari. Handiti mapona. Amugone kuramba makanyarara nyaya iyi. Handiti inoda kugadzirwa ipere. Ivi kana muchitofunga kuti zvakapera, idemo iroro rinoita maitiro ewanhu. Kwete muntu unenge wakatewa haudaro. Nyaya tinoda kuti muone apa ndeyekuti ndiri kubvunza inini kwamuri ndiko kuti alright makaitirana zvemafigures hazvo zvatoda kutaura pano. We are not talking about figures. Tinoda kutaura situation yekuti chiitiko chakaitika ichocho chinopera sei chichigadziriswa nemimi. Handiti mapona. Munhu akashanda 7,000. Yamutaura ndi kushanda nefiga yamutaura 7,000 pa 9,000. Handiti akakupai. Tiri kuda kuenda pekuti right. Pane mari yaifanira kunge yakazopedzeswa isina. Imimi makazotora mota mukatengesa. Handiti ndimi here maifanira kutengesa mota, kana kuti uyo ndiye aifanira kutengesa mota? Tikubvunza isi tikubvunza tisi kuti ndiani pamusoro. Yes. Chakaitika kuti ndizosvika pakutengesa mota, nhambo yange yadarika ndichitumira vanhu, murume uyu asingauyi yange yareba. Asi munhu kwekupedzisira wandakatumira ndiye murume akauya nemhinduro yekuti murume uyu ari kuti handisi kuda zvekuramba ndichishandiswa nemi, saka inini haizvi ndakusiyana nazvo. Saka inini ndakaramba takangochengeta hangu ndichiti achauya. Alright, uyo murume chii chenyu mese muritu? Ishamwari yedu. Ishamwari yedu. Saka ndiwatoda kuti shamwari itonge dare renyu. Pavanga muri 2 muri vatatu nemuchimuteerera. Handiti mapona. Saka iye zvino mambo akutonga dare. Sasawira wenyu. Zvichida ndiye akakubatanidzana. Vanhu kana voparadzana vabatanidzwa nemi, chishuwo changu chekuti ndichinini wandakanotsvaka ndichipa kune uyu adzokere kwandakanomutora ndichimupa kune munhu achifara, uye wandakanotorera hama uya ndikauya ndikamupa asara achidi chifachipara. Munoitwa ani vakuru? Tendai Vahlati idzo hama dzenyu idzo tanzwa zita renyu muri panze. Tinotombozva kuti muri panze mungadai mangotangirana muri ipapa. Handiti mapona. Saka ndiri kufara nekukuonai. Nyaya chinoita kuti iite zvakanaka kana munhu uri shamwari yevanhu vaviri. Handiti unofanirwa kuve munhu ari transparent. Munhu uye anogona kunongedza munhu kuti aiwa shamwari iwe uri wrong iwe zvawako. Iwe uri wrong iwe shamwari iwe zvawakuita. Hazvisiri izvo zvandaitarisira. Kubatanidzai kwandakaita kuti ndizove muvengi mangwana pamuri, hazvisiri izvo zvinangwa zvavo. Iwe ndaida kukusimudzira pekuti, iwe ndichida kuti ubatsirikewo pekuti, nokuti munhu akanga ane trust pavarume vaviri ndiwe. Endi varume ava kuparadzana kwavo nenzira yavari kuchitaurira panapa, tinotoda kunzwa role yawakapuleya kuti yakafamba sei, kuti uzovasiya kuti hamheno chitaurirana noto. Kana ndiri ndauya nemunhu kune umwe, ndiri ndidaunzira mumwe munhu, handizosuduruka panyaya kusvika yadi yapera. Nyaya iri panapa ndeyemota yakawekwa ikaita 9,240. 620. Ini chandiri kutaura panapa ndechekuti muzive kuti nyange tatanga tiine 40 minutes tatanga. Zvatataura ndiri kuzviziva. 9,224.
uyu ndobva abhadhara 9,000 something. Abhadhara 9,000 yake 9,000 something pakushanda kwaakaita, balance yake zvaimutaurira yaiti kwasara 400 handiti pamari yake yaakashandira. Mari yaifanira kuzobhadhara achipedzesa kune vava yave 400 ndo balance. Ndobva azoita mune imwe nguva mukudini mota yafa nekudini, ndobva yakabata $300 kuda kuti kana dai $300 yakanga yatorwa handiti ainge asara nechikwereti che100 panhau yemota. Toenda pamaservices emota, injini yakazopedzisira yaapamota yakanga yaimwe ye$400 injini yake handiti right. Injini ye$400 ne$100 pane mari apa inoratidza kuti yashanda chi 500 yakudiwa handiti ndizvo. Uyo aisa injini uyo $400 akuda kuita kamwe kabhizinesi kekuti mari ngaimultiplyiwe hameno zvichii zvakunzi zvimbadzo ipapo mari iyo yakunokwira kumafigures asingachaita. Vanhu vakadaro tinavo. Sekretari wangu yakakura some other time, motikari akabhadhara mari akawanda but mota yacho haana kuiwana. Tinavo vanhu vakadaro. Saka mucommunity takagara hatidi munhu wakadini wakadaro. Ive community court inopa mukana wekuti umwe neumwe ape pfungwa dzake handiti. Yasiyana nekwaunenge uchishandisirwa mapepa kuti no kana wakadai apa extortion yawanga wakuita kumunhu ichi chakati chakazodai chapter chakati chinoramba kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika handi mapoa tete chichaunge tiri kuudzirwa tobvunzwa mubvunzo chete yekupindura but zvizhinji tete chiita tichiudzirwa nemutemo kuti unoti chii. Saka kwamambo mitemo yamambo munyaya dzakadai tinongoti hatidi munhu anoda kudya zvevapfupi nekureva, hatidi munhu anoda kuchemedza umwe, hatidi munhu angashandise munhu pasina mubhadharo. Hakuna zvinhu zvakadai. Saka iwewe sasahwira wako wavo manje tiri kuda kuti nyaya iyi haisi nyaya itsva kwauri. Iwewe pawakaita nyaya iyi wakaiona pavaviri ava seshamwari dzako kuti uyu ndiye ari wrong, ndiye wakapedza sei nyaya yako. Wakasununguka sasahwira wevarume ava vaviri. Nhasi takupa chidaro macheya chete apera, nhasi ngati kuti ugare papo, ndada kuti utonge wakagara kuno uri mambo wavo. Nhasi takupa masimba ekuti utibatsire varume ava sokuvabatsira kwawakaita pakutanga. Handiti wafa wakaiita nyaya haida nyowa, haisi nyowani ingatadza kushanda nemafigures ayo. Iwe unongotaura nyaya kuti iyi nyaya mambo iyi payakaitwa tichiita munhu apa pavarume vaviri apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei tichimuti ari wrong? Chakati haana kuzoda izvi zvakadai uye haana kuzodii zvakadai. Ndo zvinoita murume kana ukanzi sahwira. Handiti wapawa ini ndofunga kwako ndikaita sahwira ndinganyare kuudza munhu kuti uyo uri wrong. Aiwa handiti wapawa. Saka kuti utibatsire ndo unonzi witness pakati pei nevavira, because uyo akaitaura zita rako uyo achitaura kuti zita rako. Hapana wangaona achitaura kuti airevererawo kwazvo aiwa vaiti kana tanetsana ndiye aizotigadzirisa. Iwewe chitiudza kuti nyaya iyi yakamira sei. kwidza izwi rako. Saka ndotangira pako kuti kutanga kwayakaita Kwete. Panoda pakuedza kuvaenzanisa mango magumo kwayo. varume ava nyaya iri pamberi pedu apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei ndichimuti ari wrong? So nokuti nyaya iyi patakamboitaura takaitaura so
handidi wapona. Nyaya yangu yandoda kuti uone, hapana patingazongoti uyu murume akashanda. Handidi wapona, akashanda. Iwe it's rare, zvakaoma $30 kuchikoro kunhiku pasina hiring. Handiti Petru ukaona wahaiwa ukaita mari inoita $50, mari yawaisa kupeturu ihafu. Handidi wapona, hapana mari yekuti ungati nhasi ndaita $50 inhema. Distance yaunenge wafamba haisi yekubva pano kuenda pakadoma kuti uzonzi wapiwa $50 more. Saka diesel kana kuti petrol yaunoisa mumotikari inenge iri 50-50 nedistance nemari yawabhatana. Handidi wapona, saka tibatsire. Isati ndataura kuti ari hongu pakati pavo vari vaviri, nichatanga kutaurawo mapindirano akaita pakati pavo. Handiti ava taigarisana seri neseri pamba pamwe chete patairocha. Uyu naingombe zukuru anowanzotika paanonotenga mota yake, ndiri makanika. Sekuru handitotenga mota. Handiti akatenga Honda Fit yake iyo yatutora nezvirwere. Ndobva asvika akaipa kamwana kumwana kumusha kwavo ikoko, akati nditengerewo mota ndizvokushika-shika ndikupai $30 pazuva, 6 days per week. Nechi 7 weta rake aifanira kuwa 180 asingatori mota. Munhu wacho achingoshanda achipiwa achibhadhira ma 30 180 per week. Saka aiti pamota yacho ikafa ndindaatenda ndoti mota yandabva kugadzira manje chii chaitika. Saka zvisi kubhadhara zvokupa munhu achiita ma 30 pazuva izvi, because munhu anenge akuita sacrifice yekuti awane imwe inosara pamusoro. Ndikati chimwe ndikada kuti mota ichengetedzeke, ipa munhu aite ready to buy. Unogona kusara uine change kana ukaita lucky. Handiti ndobva ndati ndina bhuru wangu ari panext pangu ari kuda mota, ari kutsvagawo mota yeready to buy. Haukwanisi kumupa here? Akati kule ndovaziva munhu ari committed kubasa rechechi, kuti ndivape mota vanozoshayiwa mukana wekushanda. Ndozopedzana ndakuvatorera kandakudii hazvizonakidzi, takuzovengana. Ndikati please muvapewo, nini vanichema kwandishamwa nditsvagirewo munhu ada kupa munhu mota ready to buy. Ndikanyengetedza tipai mota. Ndikauya kuna ava ndikashamwari zvataugwa nemurume uyu andiudza kuti iwewe une commitment kubasa rako rekuchechi. Unogona kupedzisira kuenda kumisangano yechechi nemota iyi musina kwekuti haunawo paunoona kana sendi raunodikwanisa kuzopani uyu muchazozvibhalansisa sei? Ndini akati shamwari ndaona nhamo ikozvino ndakudawo mota ndotombotraya. Zvakanaka. Ndasva ndikamuudza ndikati ndamuudza nenyaya yawataura iyeyo kuti unozvibhalansisa sei nezvekuchechi nekudai. Akati zvona aiwa anozvikwanisa. Anzi hatizonetsane here nekule nemunhu wenyu uyu? Ndikati kana achimbomupa shamwari. Still kana chero mukanetsana mota yako inenge yakangonaka isina chayani, akashayiwa mari mota yako anenge ainayo, unogona kungotora mota yako kuti honai kule patawirirana matadza kuita ndakutora mota yangu inenge yakanaka, asi anovafana wekuti ukapaka mufana unogona kunzwanzi yadi yarovereswa, hapana chaunosara uinacho. Ndobva ave convinced, ndobva atora sezvo ndakamboipa umwe munhu ava ndijourneyman class 1 motor make. Kule mota iyi handiti mozochema mangwana, investigatai zvese zvamunofungidzira zvakafa ndizvichinje ndizvibhadhara. Handiti ndobva vatora mota kule vakasvika vakapaka mota pamba, vakataura zvavakataura ndiziti vakazogasa chii nechii ipapo. Handiti vaita mazuva iri pamba kule ndozvamaichemera here mota izvi kudii? Honda Fit inofa zvinhu zvingani zvingatoti ingagare pamba? Vakati regai tigoenda naye kubasa. Ndobva ndichitora ndobva vatora mota yangu vatanga kushanda vachikwedzana. Saka yangoti gare avoya kuti kule munhu wenye hacha haasi kuunza mari. Ndikati chii kwasi zvavari kuita hazvisi kuvapa mari here? Handizivi. Chiadii manje, tinopedzopera mushe here? Vachingodaro vachingodakati chimbovapawo nguva shamwari tione kuti zviyodii. Munhu mukuru kana aremerwa anongori kuti ndaremerwa osiya mota okupai mota yenyu. Handiti
vachovha ndobva vazoti izvoni kwagorora kunopera racho raifana kunga wakawirirana akati mari yangu haisati yakwana onaita sei munhu apa muna October here, October, November, December. Havasi kuunza mari. Kati kule chii chakuitika. Vakati nabhuru wangu andipromisa kuti anogona kundipa mari yangu ndoibhadhara. Ndoibhadhara chese yeseka 1. Avangasa achikwaenza handisi kupiwa mari. Kandi ndichaendesa yoseka 1. Ndomataura akaita ndikavaudzawo ava ndikati zvonga ndichaendesa yoseka 1. Vakati achibva anditi vasafungidzwa kuti handisi kuzviona zvavari kuita. Vari kupa anonzi Jombo mota achifamba takura vana vake achidii. Saka Jombo yacho anogona nganga asingakwanisi kuvapa mari. Ndozvavakandiudza kuti mota ndiri kusangana nayo ichifamba asina handina mari yandiri kuona chirudzii. Anoona saka ndopakabva graduate awa manje kuti mota ichifamba nomumwe munhu achipiwa munhu achifamba nayo achihaiwa kati aiita sei handizivi waipa wacho iyeye wozoti inini handina chandiri kuwana mari handina chandiri kuya kumba. Kana yakafa mota vadii kuuya ndavapa mari votenga kana vasina mari votenga zviri kudiwa zvacho ini mari yangu ichange kuuya. Handiti vandaenda kuna vanhu ngavaudza zvandabva zvabva kunova kuti hanzi mota kana muchiti yakafa hunzai yamutaura kuti chiine chii tibhadhare mudii. Vachibva aiwa handinga chinoramba chinokwidza chibhiri rekuti mota yacho ndoipedza gore ripi. Ndikati ndapuwa 500 pakambopuwa 500 vakanoisa injini vega. Zvikanzi ndikaramba chingonohofa mari kunichigadzira mota inoramba ichikwira ichienda mberi ndozokwanisa kuipedza gore ripi hachiperi chikwere chacho. Ndikati pane mai modi iyi bhozi mune zvamune makanyorerana kuti period yakadai munhu anenge akuda mari yake kuti inge yapera kubhadharwa nekuti iye akangonotenga mota keshi akasvika kusvitsa ngosvika kiu ndichienda kuenda kutsvaga mari. Hani maona ndopandakazonzi vakazova vachinotora mota vakunotora mota vaona yakamba vachiti yakafa vachiti kwaenda ndakangosvakamutsa mota yainga isina exhaust chete vakandituka here ndomataura avaita vakabva vandituka pamusoro pezvo havana kuda kuzvinipisa vakabva vandituka pamusoro pezvo kuti ungada chiexhaust chinembori nevalue ichichi ndomataura zvavakazoita here ndandisipo ipapo. Ndikati chii zvambodiwa kumana dai makandichidza ndakapinda pakati kwandakamboita pekutanga wandakaita vanaenda kuna avavo zvikanzi vakandituka kachandaakuda ndeyo chingoti handivati mota haisi kuvatsvagisa mari vachanditira mupurani yekundiwanira mari nayo saka mota ndakumboipaka kumba vangoiuya nemari yangu yodi wopedzisa mari yangu yakasara mota iri kumba ende pochokwadi vakaichengeta mota pamba ikagara mota pamba paya agara mota pamba paya vachibva vati izvoni kwandiri manje mwoyo wangu wazonyevenuka endai munovatora muye navo tichiona tiwekerane pamari dzakasara tichidi vapedzise. Yanga yakapakawa pamba vakabva nayo vakaidhiraivha kubva nayo kumba kanoipaka uko. Pandakambosvikawo kumba pavo mumusi vakati akule chimboyambotirai kumutsa mota yaigarira isinambomuka ndobva vatora bhatiri vakangoti yangu ijamba ikangoyakamira payakamira ichingoti rana injini ndobva yangoti yangosiyira ikadzima iri ipapo. So mubvunzo wangu kwamuri manje ndanda kupedza ndatopedza kusara muchana ndoda kusara ndiine munhu ariho chinzwa munhu ariho paupenyu hwavo. Last nyingini yacho yatiri kudaidza kutaura yacho mai ndiyandida kudaidza kutaura pavakati ngaachiuya tipedzerane tiwirirana handiti ndikati mamufunga kuti modi tinongovekawo dheti raifanira kupedza taifanira kupedza musi wani handiti tiona kuti vanga vapfuurira nemazuva mangani towekerana kuti shamwari kana ukagarawo nemari yangu 5 months kana 3 months ufunza kuti ungandipewo mari iyi towirirana kuti anoisawo kapesenti kapi kana whatever kana kuti 100% kana 50% tiwirirane endai munouya navo handiti ava ndakavafonera usiku ndikati zvanzi tiuye nani nabadi zvanzi tiuye kunhingirikini uku bcause ini vakambenga ini obadhipa chizva kuti vakambenga vambonditi
imimi matadza kugadzisa nyaya pakati panokuwirirana nekutaurana kule zvakanaka saka minzi mahamusi kugona kupindira pakati pedu handiti saka zvinani musiyane nazvo tichazongona zvokuita asi vakazoti aiwa handazodzora mwoyo ndai munovatora muinavo ava ndikavafonera vakati uya ne5 yepeturu tidire mota yamunya tiende tinotora totaurana matoks pacho tikatora mota tora mota handiti handizoti vakazomuka vafungei vakati azofunga aina handiri zvekunoitwa matare kumogona kusvika mondudza kuti wedzera imwe mari mondishoramba muchingondishungurudza muchindishandisa pamusoro pekumboshanda kwandakaita ndikati nhai sekuru nhai kule imimi pamadheti renyu ramakawirirana kuti mufanira kunge mapedza musi wakati makatorerwa mota here zvikanzi handina kati makamapedza here kati handisati ndine zvikonzero zvangu zvandee ndinazvo kati zvikonzero zvacho makadii mundiudza sezvo ini ndagara ndichingori pagraundi sezvo ndini takatinotaura navava kuti vakupei mota madii ndiudza kana mava mune zvimwe zvikonzero zvavo zviri pakati zviripo pakati apa takaedza kuedza kuzviinzanisa handiti mutengo unoti chii panhau yerezvipai ndamboverenga mutemo asi unoshandiswa nevanoshandisa vachoanoshandisa unoti pane ukadhifota kubhadhara zvamune mawirirana kuti kati ingave 2 weeks kana 3 weeks mota yako inongotorwa munhu anenge aripossess mota yake because ndiye anenge atori nebhuku racho zvese kuti kana usina kumita by target by this date handiti ngatichiti kutarisa mafigures kutarisa mafigures sekuti munhu abhadhara 7,000 motikari kuita 9,000 totanga tabvisa kutengwa kwemota yacho tikabvisa kutengwa kwemota yatitoverenga kuti yakabhadharwa neuyu pamusoro pemota iyoyo imari kuti lese ini ndakaitenga mota ne5.5 handiti pa5.5 papapa tiita kuverenga kuti kana abva 7,000 yakutonzi yave yangu mari yandakutoverenga ndakudyawo mabenefits emari yangu yandakainvesta inenge iri 2,000 ngatiti motikari yaita 4,000 pa9,000 kana kuti motikari yaita 5,000 muchiitenga iya muridzi wayo kune 4,000 pamusoro yachachwa kuti unoshanda uri pa9,000 paine profit kuti pane profit ye4,000 right ndopandiri kuti nini ipapo price yemotikari yakatenga mota yakanga isina kukwana 5.5 yange yakwana zvinzi akashanda akabhadhara mari yakatengwa motikari maprofits yange yakufanira kunge yabva pa5.5 zvina mberi right ikanosvika pa7,000 kurati pane chi 1.5 munhu ashanda adzosera mari yawakatenga motikari yako akupa zvekuti nyange dai paitopinda imwe motikari handiti ingada yakatopinda taiti mota iyoyo yatengwa nani yatengwa nemunhu akagara kumba here kana kuti yatengwa nemunhu akushanda let us be very fair ndwandoda kutaura munomamudare mani we need things of fair handitika tatisu motikari yaita 5.5 munhu ashanda 7,000 yamuri kupupura mega handiti he paid back 7,000 kuda kuti patotengwa imwe motikari nyowani yangu 86,000 or 86,000 or 87,000 mota yadi yadzoka zvekuti dai vanhu vachinzi vanenge vachiita business vaine business mind handiti panda kutopiwa mari yangu kunoti yatokwana motikari ndakutoningirika vanenge vakapinza imwe motikari handiti ndo zvinopa kuti musazoita daka nemunhu ari kushandira it's an advice yakakuudzai nhasi ndawana mukanaka munhu ashandira $5,500 yandakatenga nayo motikari pandiri kunodzokera kunotenga mota iyoyo handisi kunoiwana 85,500 inenge yanoti kwire zvishoma shoma handiti ingazi yakuita 6,000 ndatonoitenga imwe yatouya paground ndonzonzi vanenge vakatopinza motikari ndo zvinoitisa kuti mudhiraivha ari kukushandirai arumbidzwe nevanhu iwo gomurumbidza iwo amotikari nyowani haumboita daka
nemotikari yaunza imwe mota. Haungoita daka nemunhu ashanda kuti utenge imwe mota. Saka munongoramba muchiita as if haana zvaaita zvine value. Point ndiyo ndakaitaura. Ndikati ona bhuru wangu. Ona bhuru munhu ashanda chokwadi yatakatinga naye yadi yadzoka. Zvikanzi hongu taura kumutaura but kudzokera kwayo anenge achiambitsana. Vari kushanda vari kukesha mari iri more than mari yadayapa munhu rent to buy. For 1 day per week, 1 day per week, 1 day per week, 1 day per week. Manje uyanga achiwana 2 days per week. Saka ndo mataura vakati saka uyanga atori more covered kudarika munhu ari kutoshanda. No. Ndo mataura vakaita. Ndikatengesa bhaibheri ndikuda $10 kai. Ndikanotengesa bhaibheri $10 ndikauya ndikakupai. Kana kuti ndikanotengesa foni yangu ndikauya $10 ndikakupai. Ndikanotengesa kana kuti bhiro yangu ndikauya $10 ndikakupai. $10. Handiti makwata. Handiti ndizvo. Tinoda kutaura nyaya yekuti kana taakudzorera varume avo for the meantime because ndikuda kuvapa week iye zvino vachisumuka kuti mune kumwe kunotaurirana kungave handiti makwata. Ndisati ndazobatsira rimwe divi rimwe chete pamativi maviri. Randinobatsira pa2 awo 1 rachona rinowina. Handiti makwata. Because ndinoziva mabatsiriro acho kuti aiona bata handinokwama. Chatisingade kupedzesera ndafunga kuti munhu angashandisa umwe munhu here for such a long time. Munhu wongokwesvaira achibva pauri achienda kumba. Wakamutarisa nemaziso ako. Umwe baba achibva pauri ashanda. Iwe uri makanika. Wouya pamba pangu wogadzira motikari. Motikari yanga isingamuke yakumuka asi iri kuramba kufamba. I have to do something. Ndokwana kuappreciate but motikari yanga isingamuke kai. But zvino yakumuka hameno chakutsotisa pambe chi. Handikwana kuratidza ndiri kutenda iwewe kuti pane zvawaita zvaita kuti chinhu chitombobva patanga chiri chichienda pane imwe stage. Right, makanika taiona motikari yakumuka. Saka ikagara tinoimutsa ichirana. Handiti ndizvo? Unofana kuenda ndine chandasara ndakabatirira pauri kuti he tried his level best. Mota yanga isingamuke yakumuka. But iri kuramba kudini kufamba. Ndopo ndochienda kuna Changamire ndimunosungoitawo izvi. Motikari yangu yanga isingamuke yakumuka but iri kuramba kudini kufamba. Handiti ndizvo? Hakuna makanika anosvika kugara kuti anosvika kuti chomwe motikari handisanda kuzviita. Kumutsa mota kuramba kufamba. Wozaiwa imota rudzii yakadai mangwana ndokuona wadzoka. Ndara regai tigotraya zvinhu zvandadai. Motikari inofamba. Asi ukaona ndakuti wamutsa motikari iri kuramba kufamba pa $500 handikupe. Wobva iwo woenda. Kuna kuti ndagadzirisa motikari yangu. Mabuilders. Handiti imba yaivakwa kusvika yapera. Vanhu vachiremara ari kurohwa. Handiwapona. Aisa futi apega imba yati anoichera asiriye. Iye aipega chete. Uye anouya aseiona kuti imba yakapegwa zvakanaka. Ochera foundation. Akaisa futi asiri anovaka foundation yacho kuivaka kudai kuenda paslab level. Handiti kusvika imba yadi yapera atidi unhu wakadai. Handiti makwao. Saka mubvunzo wangu sahwira iwe uripo ndewekuti varume 2 ava mune zvimwe here zvamungasumuka nhasi muri 2 zvamunganotaurirana zvichiratidza mutsauko wenyaya yamauya nayo iri zvainga iri. Ndiko sezvinoita ibata-bata. Handiti makwao. Kana musina njere mairi imimi vaviri iye zvino takupai chiedza chekuti no hamugone kuita nazvinhu zvakadaro vanhu kana makakushandirana. Saka pakaona kwakaiswa Ministry of Labour kukadoma kune Labour Office kuti yaishanda kuti hakuna munhu anoshandisiwa asingabhadharwi. Handiti makwao. Saka imimi sekushandisana mune zvimwe here zvamungativimbise panapa kuti aiwa mama takuda kunotaurirana kuti right hatinozokwanisa kusvika apa
asi takazoitirana ichi nechichi, zvatakaitirana ichi nechichi, ngatichidai kuti iwe usarewo une chakadai, kana kuti aiwa zvatakatoita izvozviya zvakapera. Handiti umwe chete wenyu uchidzoka kuti patakaenda pana chakadii zvacho chakabuda. Handiti makwa tochitangira papi ipapo, hapachisina anozosora umwe apa pautuwana hwenyu. Handiti makwa kuuya kuno kuti ngatiyanane, handiti ndizvo makatadza kuyananisana mega, mauya kuno moti ngatichiyanana. Munogona here kuchibuda muno muine zvimwe zvamunofunga kuti takuenda toda kugadzisana apa nepapa? Pamusoro imambo nendani, ndofunga inini ndakagara hongu nguva yakareba saizvozvo ndichinetsana nevarume ava. Chinoita kuti zvinhu zvinetse makaro nekusataura chokwadi. Pane parumwa neshamwari yangu iyi pechimbadzo paazoti painzi 50% kana kuti 100%. Aruma ipapo haana kuda kududza kuti paitotaurwa chimbadzo chaicho. Uyu shamwari yangu uyu haana futi kuda kududza paari kuti ndakanganwa figa kunzvenga kuti mari haasi kuda kuitaura yakasara neyandakamu. Bhuku reramangwana chinzi handisi kuona. Kana takuita nyaya yenyu inonakidza nyaya yatinotaura pamberi pedu apa, but hatigoni kuuya panapa tichikurodzerai matemo, tichikupai matemo kuti uyu watoda kufa rinotema maningi, uyu muperi akagomara. No, hatisiso chinangwa chedu, but tinosvika panguva yacho iyoyo. Handiti makona iyoyo, tinosvika panguva yacho iyoyo. Handiti makona harisina kuti unotema rasvika panyama yako ukadarika 15-20 centimeters iro riri panapa rakadai, iwe ukadarika nepanapa urinokutema chete, rinokucheka demo. Tikarirodza isusu hatidi izvozvo. Saka ndiri kubvunza inimi varume vaviri, Sahwira uripo, ndati mungagona here kufunga kuti paya maybe sekutsanangura kwamuchiita ndani tikaenda tingangonobata apa nepapa zvikatibatsira? Ini ndakagara ndiri open. Vakuru vari open apa kuti imimi muende mutaurirana. Kutaurirana kwacho ndiko kuti kana uchitaurirana nemunhu unotaura masuggestions ako. Handiti wapona ini ndakanga ndaenda dai chinhu chiri kunoipa pane mari 700 ningi 800 so yandiri kuona 400 yeiji. Handiti nebalance 400. Handiti tomboti 800 toira. Handiti kunyange zvazvona yakanga yakunosvika kuma2 chichi uko nezvimpadzo kana kuti zvichii, isu chatiri kuda ndechekutaurirana business. Taurirana business. Ukona takutaurirana zvezvipadzo, takutaurirana zvechii, hatina business takutaura. Nokuti chinhu chamukutaura ichocho icho zita iroro rega hachitombovepo munyika. Handimafanira hachitovepo, asi nekuda kwokuti munhu anenge ashaya kuti ndoita sei, ndopanopinda extortion. Extortion iwo kumupanidzirwa so nechimwe chinhu woshaya kuti hapana zvatingaita. Wonzi ndikwatora $100 yangu inobereka $10. Saka ukatora 1000 handiti wozoti ndine $100 yemunhu. Handiti yonzi mwedzi ukadarika umwe inenge yabereka. Yakubereka haichabereka ichinzi 1000 inongonzi wabhadhara iwewe mari pa 1000 ukabhadhara 100 zvinani kutobhadhara $100 yepercentage yepamusoro, chikwere choramba chiri pa 1000. Tinozviona zvichidii zvichiitika. Saka ndoda kukubatsirai kuti ava zvavari kubvuma kuti ngatimbonotaura naye, endai mutaurirana. Kutaurirana kunouya pekuti hatisi kuti muitiswe nevanhu, munotaurirana muchionesana. Inini
sabhiruda ndiri kuda 10,000 pakuvaka chimba chese chive. Handiti munhu woti ndine 7,000. Handiti kuna pane 3,000 iri kudini yabviswa ka ndo yatinodzokera toti alright 7,000 ndo yamuinayo, ini 10,000 ndo yatinoina. Ngatichinogovanayi nepakati 3,000. Saka kureva tichisarai muchitsvaga $1,500 ndo mari yamusina for the meantime. 7,000 haina problem iripo. Handiti chinhu chaaifanira kuita 10,000 chake 8,500 ndo nonzi kutaura. Handiti saka ndokakukumbirani kuti pamunodzoka musi wa25 handitika munenge makutiudza mabhuku arapa zvichichi zvinopa kubatsirirana. Handiti mazvoti zvinge zvirapa. There is no need yemabooks kana vanhu mataurirana imi muchidayira kuti aiwa fine zvamawirirana zvoitwa pachirume fine. Handiti ndizvo ndopanoda kusiyira nyaya yenyu nhasi kuti takavadzosera kumba. Tavadzosera kumba ndo zvavakadii, takavapa mukana wekuti ngavachienda vambonotaurirana pachezvavo. Handiti ndizvo kuno hatiuyozorodza mapfumo. Mukaona takurodza mapfumo hatina kufara nevanhu vatachitaurirana navo. Next report.